right, waita zvakanaka wauya kuimba yaMwari. Toda kutenda Mwari madekwana ano manheru akanaka. Achatenderwa naShe zvekare kuuya panzvimbo ino kuzovandudzwa. Toda kutenda Mwari. Regai tigamuchirane madekwana ano. Regai tisumudze. Mwari vakanaka. Toda kukudza Mwari. Mai mhande vasvika. Mauya nemwe timu here. Timu Melsoni iri pakati pedu here. Imbosumukai tikufarirei zvekare. Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Toda kutenda Mwari. Regai tifarire vana baba vari pakati pedu. Vana baba vashuva kuuya kuzonzwa shoko raMwari. Kwai ukaona baba tendeuka. Pane nyaya nai. Regai tivafarire vana baba vamuzita raJesu. Vana baba muriko here uko? Avapo kai? Varipo. Taiva chahwamahonyera. Vana mai muriko here uko? Wonderful. Vana mbuya Ana murimo here umo? Toda kutenda Mwari vana mbuya vari pakati pedu. Sunday school. Yes. Ndaona muchitamba. Toda kutendai mayuthi. Vakomana nevasikana. Hello. Toda kutenda Mwari tose takamiririrwa panzvimbo ino. Regaiwo tifarire komiti yeevangelism. Sumukai tikufarirei nhasi. Sumukai tikufarirei kukushinaira kwose. Sumukai tikufarirei. Muriko here uko? Ndo inonzi crew behind the scene iyoyo. Ndo vari kuita kuti zvamuri kuona zviite. Regai tifarire Lake team. Muripo here pakona penyapo? Vari kuita kuti tibude pazvivhiti-vhiti. Toda kufara kuti vari kutibatira basa rakanaka. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Alright. Team iri kuridza apa. Praise and worship team. Hello. Tirikukufarirai. Ndapuhwa chimwe chinhu chakanaka pano hama dzangu. Hanzi sapotaiwo basa rakatangiwa nevana. Pane matishets akanaka. Vana rizipa variko here uko? Hakuna. Onaiwo matishets aya munakira akaita. Rizipa hafanzwi kushayiwa t-shirt. Unofangwa kutenga t-shirt achisapota basa raMwari kuti riende mberi. Saka uyai timanyidzane titenge matishets $10 imwe chete. Tinoona komiti yeyuthi. Sisiropa Chogas mukoma tikudzeishe Matlavira. Vamwe handichazivi asi vavo vaviri vanoita kuti muwane matishets iwaya tigochena tose. Toda kuuya uchidzana zvekare kuti basa raMwari rirambe richipfuura mberi. Tinoshuva kuti mumwe nemumwe aise mari yake inoita $5 minimum kuti izvezvi zvatiri kuridza zvirambe zvichirira. Patakatsika apa parambe paripo. Kuda nemota dzinotisenga dziya dzirambe dziripo. Tichiramba tiwana chikafu. Vatauri vachiuya vachichinjana. Zvoda kuti tiise ruoko rwedu kuvadhikoni vedu. Tivavone vadhikoni vedu tichivapa mari idzodzo. Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai nguva ino zuro maiti ndiri kuseka ndikudziva kuti mufundisi Vhoku akauya zvachose. Hino muchatoona kuti munhu uyu wakatouya pano zvachose. Hakuna munhu unonyanyisa kukangamwa firstborn yake naye. Unoita uchimbodzokera kumwana wako. Chero une kwako ungoti mazuva ano unomboenda kumwana. Saka regai tifarire mufundisi Vhoku manheru ano muzita raJesu.
vafundisi vamai muchiuya kuno mberi ndo vachatizivisira vanoremekedzwa vari pakati pedu. Ndiye mufundisi wedu mukati mezuva ranhasi. Sezvafinda ndichingoreva kuti vakatouya saka vakutobata basa samazuva ose. Hallelujah. It's nice to be here. Shakanaka kuva pano. Chikutarisa munhu ari padivi pako. Umbompa high five. Hallelujah. Toda kutenda Mwari vakanaka. Ndivo vanotikokera kushoko ravo. Amen. Bhaibheri rinoti munhu angararami nechingwa chete asi neshoko rinobva mumuromo maJehovha. Amen. Saka zvakakosha kuti tisvike panguva yokunzwa shoko raMwari, tinzwe kutaura kwaMwari. Amen. Regai tinamate. Baba wamasimba ose, tinokudza zita renyu Mwari rinoshamisa. Tinokupai mbiri nokuti muri mutsvene. Baba, tinoninipisa mweya yese inorwisana nokuparidzwa kweshoko renyu Mwari, muzita raJesu weNazareta. Tinokutendai Mwari nemuzodziwa wenyu wamatigadzirira pazuva ranhasi, mukaisa mashoko mukati memuromo wake, sekutaura kwamakaita naJeremia, mukatitarira ndaisa mashoko mukati memuromo wake. Nhasi maisa mashoko mumudziyo wenyu Mwari, tinotaura kuzodza kwedenga pamusoro poupenyu hwake. Mwari mweya mutsvene, tinonamata kuti mutore mukana uno. Tinonamata kuti muite take over this place, muzita raJesu weNazareta. Father, we thank you for your presence. Father, we thank you for your grace. Tinonamata kuti vanorwara ngavaporeswe nezita raJesu weNazareta. Vakaremerwa ngavadzikinurwe madekwana anhasi. Vakasungwa Mwari wedu wokudenga ngavasunungurwe nekuda kwesimba reropa raJesu rakadeuka pamuchinjikwa. My God, we want to exalt your name today, my Lord. You are worthy to receive your praise. Mwari zviwanirei mbiri pakati pedu, mugobata nokubata kunoshamisa mukati muupenyu hwedu Mwari madekwana ano, nokuti muri mutsvene. Hallelujah. Amen. Toda kufara hama dzangu kuti taikirwa zvakanaka neashana Mwari all the way from Kadoma, Embrace, kure chose vakwira ndege naika kuti vasvike pano. Ngatimbopa Mwari chipo chokuombera, tichibatanidza maoko tichigamuchira muvhangeri Evangelist Mapfumo vauye kuno mberi vagoshumira sekupuwa kwavaitwa naMwari muzita raJesu. Hallelujah. Iwe unozviziva zviri mumwoyo mako, uya uponeswe. Aiwa, iwe unozviziva uya uponeswe. Ama, iwe unozviziva zviri mumwoyo mako, aiwa, iwe unozviziva uya uponeswe. Uya uponeswe. Uya uponeswe. Ama, uya uponeswe. Uya uponeswe. Yo Jesu ari pano. Yo Jesu ari pano. Kukubatsira kana wauya nomweya unona. Jesu ari pano. Kukubatsira kana wauya. Ama uya uponeswe. Ama uya uponeswe. Hallelujah. Ngaichipe nguva munhu waMwari vapfuure mberi muzita raJesu. Amen. Amen. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here.
Vanhu vanoda kutenda Mwari nekungotiwanisa mumwe mukana wekuti titaure ivhangeri yavo. Ivo muridzi weshoko benyu pakati pedu. Tichasangana neshoko raMwari. Isaiah chapter 3. Verse 10 neverse 11. Mwari vachitiitira zvakanaka. Isaiah chapter 3. Verse 10 neverse 11. Ndichaverenga. Iti pamusoro apo wakarurama kuti achava nemufaro nokuti vachadya zvibereko zvemabasa avo. Wakaipa ane nhamo, iye haangavi nomufaro nokuti achapiwa mubayiro wemaoko ake. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Tinamate. Jehovha Mwari wenyasha, muzita raJesu tinokukudzai. Panguva yemanheru ano tinokurumbidzai nekuti muri Mwari vanorangarira vana vavo. Tinokutendai nekuti hamutiunganidziri pasina. Tinokurumbidzai nekuti munazvo zvamunoda kutaura kuupenyu hwedu. Tinokutendai nekuti muri kutaura nesu kuti zviro kwazvo zvichanaka. Baba, ndinonamata pangwana ino mumwe nemumwe ari pano, Baba vekudenga, anazvo zvaane mubvunzo pamberi penyu, zvatinotenda kuti Mwari vekudenga mune mhinduro yakakwana yakazara, nekuti Baba vekudenga munyarari paupenyu hwevana venyu. Mazviita nemukana uno, Baba ndinonamata ndingo ndiri mudziyo. Imi Mwari, taurai ivhangeri yenyu kuvana venyu. Mumwe nemumwe anzwe kutaura kwenyu. Ini kwete, asi misa masimba ose onekwai. Mazviita nemukana uno. Zita renyu ngarikudzwe nekurumbidzwa nekuti makatendeka. Muzita raJesu, ameni. Amen. Daiwanama yakanaka, daiwanama yakanaka, Yesu daiwanama. Inoda kutenda Mwari nekuti ndiMwari vari kutaura mumwe nemumwe sedunga munhu. Vari kutaura kuti zvichanaka. Havana kutaura seboka, asi vanoti it shall be well with you. Kureva kuti vari kutaura newe sedunga munhu nekuti ndiJehovha
nezvaari. Saka pano vanoya nepromise pakati poupenyu hwemumwe nemumwe kuti zvichanaka, zvicharingana. Mumwe nemumwe zvichanaka, zvichanaka. Hakuna upenyu hunoramba hwakadaro, hakuna zvinoramba zvakadaro. NdiMwari vanoshandura masituations avanotinoona seasingagoneki. Saka pamanheru vano vachitaura nesu kuti zviro kwazvo tinoti zvichanaka. Mwari vanotiitira zvakanaka. Nekuda kwei? Nekuti Mwari havana mapromises anoti kana vataura anoramba asingazadziswi. NdiMwari vekuzadzisa mapromises. Saka kana vakatotaura pakati pedu kuti zvichanaka, panoda nemoyo wekugamuchira, pakuda nemoyo wekutenda kuti kana Jehovha vataura zvinodiriko. Mumwe nemumwe anoziva upenyu hwake, paunorwadza kana kuti paunoshinya, paanonzwa kuti ane mubvunzo kuna Mwari kuti kana imi Jehovha muchitaura shoko renyu muchiti zvichanaka, munoreneiko? Anotarisa makore ake ari musame problem, oti kana Mwari muchiti zvichanaka, muri kureneiko? Asi tina Jehovha vanoti kana vataura vanosvinurira shoko ravo uye vanorisvinurira kurizadzisa. Pataiverenga shoko raMwari, tinoudzwa nenyaya yevana veIsraeri kana kuti vaJudha vakanga vasisina tariro pana Mwari, vakanga vasisina kugutsikana naMwari wavanoshumira. Vanosvika mukaverenga verse 8 yepachapter 3 papo, vanoratidzwa kuti zviro kwazvo Jerusarema rakanga rawa nekuda kwei chakanga chaita kuti riparare. Vana vakanga vararama zvisingadi Mwari, vanhu vakanga vararama vachinyangadza Mwari, vanhu vakanga vararama vari vatadzi pamberi paMwari, vachiita zvinonyangadza Mwari vakatarisa. Saka Mwari vanorwadziwa nerudzi rwakadai. Mwari vanorwadziwa vachitarisa vati ndine vanhu vandakanda rudzi rwakashanangurwa, asi vakashanangurwa vacho ndo vanyangadzi vasisateereri Mwari, vanoita zvavanoda. Ndopa vanozotaura paverse 10 vataura vati iti kune wakarurama, zvako zvichadi uchava nemufaro. Iti kune wakarurama, uchava nemufaro. Ndaitirwa zvakanaka neshoko, nekuti promise yekutanga iri kungoti hei, thimu inongoti it shall be well with you. Asi Mwari vari kuti iti kune wakarurama. Pane nyaya pano iri kutsvagwa naMwari. Zviro kwazvo zvichanaka, asi hazvinakiri munhu wose. Zvichanakira vakadiniko? Vakarurama. Imbobvunza ari padhuze nekuti wakarurama here? Nyatsomutarisa umubvunze wakarurama here? Nekuti dzimweni nguva takasinerenga shoko iri, kana iri thimu ndakatarisa inoratidza kuti thimu yegore rino rechiunga chino, shoko raMwari richiparidzwa, asi pane chinhu chimwe chete tiri kutsvakwa naJehovha: kururama. Unomibvunza kuti waiko zvisingaitiki? Mwari vati iti kune wakarurama, uchava nemufaro. Saka Mwari vane mubvunzo newe, wakarurama here zvaunoshuvira kuva nemufaro? Zvibvunze ukere ipapo, iwe zororo, tera vachene, ndati zvibvunze ukere ipapo, zororo, tera vachene, iwe kana ukafa unoende piko, zororo.
ndakakura ndepapiko pandisiri kufamba zvakanaka pari kuita upenyu hwangu hurambe huri stand still pari kuita zvinhu zvangu zvisafamba zvakanaka pari kuita kuti vana vangu vasarohose vangu pari kuita kuti hei haisi nyaya yekungopanana hei nyaya yekungoti ukatarisa kuti kwapamni ndokune dambudziko shoko ramwari vati wakarurama achane mufaro saka imwe nyaya ndeyakweyo nyaya ndeyani saka zvakanaka kutendeka pana mwari kuti uratidze mwari nokuti mwari vanoona zvose hapana pavasiri hapana pavasingaoni vanokuona pakupinda nepakubuda vanokuona paunoita zvakanaka nepaunotsvenga saka mangwanani avo manheru vano vari kutaura zvakanaka pashoko ravo vakati hei uchava nemufaro udza kune wakadini wakarurama saka tiri kudiwa pakati pedu pari kudiwa munhu wakarurama munhu anonzvenga zvakaipa kwete anoti aiwa vedu we ndakangokaruka zvangu andionawo maigoda kuti ndidiniko munyika yakadai munyika yazara corruption ini ndichifa nenzara nevana zvinondoregawo here kutora pandakasungirirwa hei pachava nemufaro kune vakadiniko mwari ndokunyarara mwari ndokukureka uchitora zvenherera hei iwe adzinyorai nherera pabhimu iwe uri kunyora vana vako inherera havana baba here wotsvaka kuti ndofana kuva nemufaro vana vangu vanofana kupasa wakavanyoreresa panherera vasiri nherera dzokera pamberi pamwari unoti mwari ndakakutadzirai ndiwe varovesa vana neshamwiwe vanova nemufaro kune vakadiniko zvimwe zvinhu tinongozvitsvagira toga so toti hei mwari hakuna mwari variko asi vane promisi yavakaisa mufaro uri kuwanikwa nevakarurama vanoita kuda kwamwari vasina kunyengera vanoti kana vapuwa basa ramwari vanoriita nemazvo vanoti vachirarama panyika ino havararamiri munhu vanoraramira kristu vane vakristu vari kunamata kuti pakauya mufundisani kuna mufundisani mazano makadanani makadana ndoya ruviri kusvondo misangano vari pano pakati pedu vamwe vasaindi kudzisungano nekuda kwei nekuti vakangozvidza kuti amufundisa vandiitiri zvakanaka kana dzimwe nguva vangobvunza spika ndiani ndobva vadzwa ndimuvhangeri makumi ndakavajaira vaya ndichaindi hatipo here pakati pedu tikaverenga shoko ramwari kuna Job chapter 1 pavhesi 1 tinoudzwa nenyaya yaJobho achinzi maive nemunhu munyika yeUzi manga mune murume wainzi Jobho wakanga akakwana akarurama waitya mwari wainzvenga zvakaipa chekutanga wakanga akadi wakakwana ndobva arurama vomazvibvunza kuti kukwana pachiko kunotanga ari munhu ane maziso ose ane zvose kuti anga akakwana pazviito zvake pamberi pamwari akanga asina kunyengera wanga akakwana pana mwari kwete pakukwana pakuti vamwati aiwo ine handizibofu kana kuti ndine makumbo ose asi vaitsvaka vakakwana pamabasa emumba mamwari vakakwana pamabasa amwari saka Jobho unotaurwa panoti wakanga akakwana ndobva ati apupurirwa kuti wakanga akarurama achitya mwari achinzvenga zvakaipa pakurarama kwedu nhasi vangani vedu vari kunzvenga zvakaipa vamwe vedu tinotopinda mazviri takafara so takapombonoka vasikana vanhasi vanozviudza nevakomana vanhasi kuti aiwazve kondazvinetsereiko nekuti kunoroora ndinoroorerei vasikana vacho ndinongovata navo madiro what is the purpose yemarriage iye achida kuchinjanisa kana ndaroora ndodzichiva nemukadzi mumwe ini chida kumbohwati vatsvuku vakadini vatema vanodini magadziko avo akadini haana nguva yekunzvenga zvakaipa anotoita kuzvitsvaka kutoti
nemanakiro angu aya ndigonzi ndaita fata here. Achagoni kunzvenga chakaipa sezvakaita Joseph wakatiza chivi, asi mukomana kuti ngazviuye dzauya dzoga dzichanetsi kuorera. Uripo here majaya anodaro? Pari kudiwa vakarurama ndivo vachava nemufaro, kwete vana mai vanonyengera. Nyika yotorarama nhasi, nyika yotorarama nhasi ine zvizhinji zviri kubvisa vanhu pamberi paMwari. Ine zvizhinji munhu anotarisa oti kusvika riniko ndichirarama, pamwe dzimweni nguva ndichifirwa. Kusvika riniko ndichirarama bhizinesi rangu risingafambi. Osvika pakuti vamwe vari kudiniko, vamwe vane zvavari kutsvaka kuti mabhizinesi ava afambi, neniwo ndasarira. Zvakanaka kuti ndidaro, asi Jehovha vari kuti vachava nemufaro ndevakarurama, vari kubata-bata zvina mufaro. Bhizinesi rako richabudirira kwazvo, asi hauna mufaro paupenyu hwako. Vanotsvaka Jehovha nokuita kuda kwaMwari ndivo vachava nemufaro. Munguva yatiri kurarama ino, vari kutsvaka Jehovha, vari kumirira Jehovha, vari kutarisa pana Jehovha, ndivo vachava nemufaro munguva yatiri kurarama nhasi. Nguva yekuti vanhu vakuonana munhu semhuka kana kuti sehuku. Kwandinogara uko inini vanhu havachatyi munhu. Kana kuti wabhemba mhene rakambotonga kuda kushurugwi, pedu peemuresi inotonga kudarikidza kuda zvarakaita kushurugwi. Havatotyi, kunongwa kuti watogurwa bhemba demo. Havana kana hazvina manguva maminitsi izvozvo kutoona munhu achiita sehuku achiperapo, iye munhu aitoziva ndini apedza nazvo. Ndiyo nguva yatiri kurarama. Nguva yakadaro munhu oti aiwa wangu anzarwa kuti nyangwe neniwo ndogona kungodii kungotsiva. Pakuda vanotarisa kuna Mwari vanoti aiwa imi Mwari vekudzorera, ndimi Mwari muchadzorera, hapachadiru. Ndichararama nekutenda, ndichararama ndakatendeka pamberi paMwari. Munhu sezvatinoita pamariro, ivava vaive nerudo yemurume wavo akafa vasina kana kumbomukuvaa, vachitoramba chiro nokumugezesa. Baba vaita zvakanaka vedu uye vaida mhuri yavo, asi zvokwadi munayo. Manje Jehovha ada kupupurirwa nevanhu, waipupurirwa naMwari kuti waive munhu anga akarurama achinzvenga zvakaipa. Munyika yatiri nhasi, pamwe vanhu mapoka achipuwa mapoka nekusiyana kwavo, vana baba vachitaurira kuti aiwa kwakazozvarwa vanonzi vakadzi, ava vakatanga kuzvarwa vaine vana. Chakonzeresa kuti vana baba vabate vana vavo, vari kuona vanonzi chii? Ndonyika yatakurarama nhasi yekuti munhu anoti akatarisa mwana wake anoona mudzimai. Kwete kana uchimwana iwe baba vari pano, baba vakanditeerera, kana uchivata nemwana wezero rako, ziva kuti ndiwo mwaja zvinei nekuti haana kubuda mudumbu remudzimai wako, asi mwana wako. Wozoti mazuva ano ndo vakazvarwa. Denga riri kutsvaka vakarurama. Haumbozovi nemufaro panyika yevapenyu. Chero ukati ndazvifadza panhasi, asi unaro dambudziko mumwoyo unotinenge uchizvifunga kuti saka ndini here, saka zvikazodini. Kwanzi vakarurama, iti kune vakarurama vachava nemufaro. Saka promisi yakanaka chose. Kana chimwe taura kuti it shall be well. Yes, kunani. Ndopane nyaya. Zvakanaka zviro kwazvo zvichanaka. Ino promisi yakatopiwa kuti Isaya zivisa vanavo vasisisina tariro, vari kuti haiwa taparara, chienda unovazivisa kuti zvichanaka. Asi pane nyaya imwe chete yataurwa naMwari yatiri kusiyira panzira, nyaya yekururama. Uyai tirurame. Amen. Uyai tirurame, uyai tinzvenge zvakaipa munyika ino, nekuti ndizvo zvazara.
uye ndozvapararira, uye ndozvapedza vanhu. Ezekiel pano paanotaura kuti ayo ndatiri kura vanhu vandakatumwa kwavari ndimwari vantaura kuti ndakutuma kuvanhu vakasindimara moyo, vanhu vasina zviso zvinonyara, ndo vanhu vatiri kurarama navo nhasi. Asi muvanhu vakadaro muri kunzi vakarurama, muchava nemufaro muvanhu vakasindimara moyo. Uchirarama nevanhu vasingatyi Mwari, paugera uchirarama nevanhu vane zviso zvisina kunyara, vanoita mabasa akasiyana siyana, asi kana wakarurama uchava nemufaro. Vana vanoenda kuzvikoro, akanotendeka kuchikoro akadzoka, akaenda kuinivhesiti kwake akapedza chikoro chake zvakanaka, anova nemufaro paupenyu hwake. Asi anoenda odzoka ane mimba, chero ukazomudzosera haana mufaro. Chero uzodzokera graduate asi ane pamwe paanozvibvunza. Vakakura kana vanzi kana oroorwa tendeka kuti veduwe, inini zvamunondiona ndakadai handisisiri mhandara, kwaizivisa ari kuda kuroora. Kwai vakomana vamazuva vanobvunza kuti zvine basa rei, zvine profiti yei. Hando zvamunobvunzwa here vasikana? Saka vasikana vari kunyatsoona kuti hazvichina basa, vakomana vati hazvichina basa. Saka kwavari zvose zvangodi zvakangoringana. Asi vari kuda anoti aiwa, ini handiraramiri vanhu, handiraramiri kufadza vanhu, ndinoraramira kufadza Mwari. Mwari wakashora kunyangwe pakunyangatwa kweminyatso yanaOhora naOhoripa. Iyeye Mwari ndiye wandinoraramira. Hazvibetseri mwanasikana ari pano kuti ugoti aiwa zvimwe zvose usabata asi mazamu ita zvaunoda. Mwari vakashora kunyangwe vakachenga vanoda kuona kukosha kwezamu rako. Saka ndimwari vari kutsvaka vakarurama, kwete vanhu. Mwari havasi kutsvaka vanofadza vanhu, asi vari kutsvaka vanhu vanofadza ivo Mwari. Tiri munguva yatiri kurarama nhasi, ndinongoda kuti aiwa Mwari ndibatsirei ndigone kufadza imi, kwete kufadza vanhu, kwete kutsvaka ndifanana nevamwe. Zviri nani ndishorwe, zviri nani ndinipiswe, asi pana Mwari ndakatendeka, pana Mwari ndakarurama, pana Mwari ndichiita zvinofadza Mwari. Zvazvisiri nyore zvave naJobho. Mukaverenga upenyu hwake munoti akasvika kunyangwe pakuzunzwa, kuparadzirwa zvose. Chii chakaita zvose zviparara inyaya yekururama. Vanhu nhasi hatidi kutambudzika. Ndichitambudzikira ivhangeri kana kutambudzikira zvakanaka, ndoti zviri nane ndingofanana nevamwe, zvinhu zvangu zvichifaya, kana ndafa ndiani anononona kutambura kwangu. Hano zvatechisimbisana nazvo. Kana ndaenda kudenga achanoziva kuti inini zvandairoya kudenga handina kuriona ndiani. Hano zvatechisimbisana. Totoramba tichisimbisana mabasa akaipa, ndoti hei kana ndafa ndiani anoziva mwe vacho, tigere pano toti Mwari wacho uriko here. Asi pamuda anoti aiwa wamasimba ose, hamuna kungowira pasina, muri kutsvaka kururama pandiri. Nditenderei kururama, nditenderei kururama. Tikaverenga shoko raMwari kunyangwe kuna mapisarema, pane parinotaura zvakanaka pa34 pavhesi 19, wakarurama ane matambudziko mazhinji, asi iwo Mwari uchamuita kuti abude maari ose. Hakuna kunzikana waMukristu zvose zvaringana. Wakatorurama ane chi? Matambudziko mazhinji, asi kuna Jehovha anoita kuti tibude pamatambudziko edu ose iwayo. Moti pano iti kuna akarurama uchava nemufaro. Wakarurama ari kudzwa kuti uchava nemufaro, onzizve iyeye wakarurama ane matambudziko mazhinji, asi mufaro wacho unouya pakuti kuna Mwari Mwari mupenyu achaita kuti abude pamatambudziko iwayo ose. Kune kuti zviri kutaurwa pano neshoko raMwari kuti zvichanaka, zviro kwazvo zvichatiringana, zviro kwazvo zvichatiitira zvakanaka, zvichatiitira zvakanaka. Tichitambudzika pano tina Mwari vanodzorera zvose zvedu, zvinodzorerwa panzvimbo. Zvandaita hazvibatani, zvinobatana nekuda kwaJesu, iye anopromisi inogara.
mazhinji, asi Mwari vachakurira kuti kubude maari ose. Hatirwirwi nevanhu, tinorwirwa nedenga. Hatirwirwi nevanhu, tinorwirwa nedenga. Tichisangana nemachallenges mamwe masituations andoti hai zvichapera here, zvinopera rini? Mwari vari kungoti dzoka kwandiri, asi dzoka wakarurama. Vanhu nhasi vanoda promise yekuti hei uchava nerugare, uchava nezvakanaka. Yes, zvese zviripo, asi pane nyaya imwe chete, tendeuka, rurama, zvakanaka zvako zvigozadziswa. Ndopakangobatwa mamaki ndopari papo. Ndopane maki acho panoda kururama, panoda utsvene, panoda kufamba nekutendeka, pana Mwari. Mwari hatina chatogona kuvanyengera, hatina chatogona kuti aiwa izvavaoni, nekuti ndiMwari vari pose. Semuimbo watatoimba hapana pasi, saka anotarisa mumwe nemumwe. Paunoti ndakavanda, hapana pano paunoti ndakavanda, hapana paunovanda Mwari. Ukatarisa munhu afunga abatwa nechivi, munhu anokudzikana so, kana afunga kuti achivi kunyanya zvivi zvoupombwe, kana ari munzvimbo ino, pamwe atora chimwana chemunzvimbo ino, anoti bheta tinde kuinyanga kwatisingaonekwi. Chisingazivi kamwe nemunhu ndechekuti nyika yose nekuzara kwayo ndezvani? NdezvaShe. Saka Jehovha vanoona kunyangwe pakavanda, chero tikavhara madhoo, chero tikadini, Jehovha vanoona mumwe nemumwe sezvaari, uye vakakuziva kubva pakutanga. Saka kana ndikaziva kuti Mwari vanondiona, handinawo kunyengera, handinawo kuti hei panongoda kuti iwe naMwari mutarisane, wotaura zvokwadi pana Mwari. Mwari vodzorera mufaro wavo wakatambudza pakati peupenyu hwedu. Mwari vodzorera mufaro wavo pakati pedu. Kana tagona kufamba nekururama, tagona kufamba nekururama, tagona kufamba nekuita kuda kwaMwari kwakakwana kuri muna Kristu Jesu. Vakatambudzika panyika savasina kusiya Mwari, vasina kusiya mhiko yavakadanirwa. Vamwe tikangoshungurudzwa ndototi ndozvisiya, tikangodai ndinofunga zvimwe. Waregerepo kuramba uchitarisa pana Kristu. Tachimba pano vanotarira She vachadini? Vanotarira kuna Jesu, vanoramba vakatarisa pana Jesu, vachinzisa kuti ndiye muvambi nemukwanisiri woupenyu hwangu, havana chakanaka chavangashayiwa. Kana rishoko raMwari pamwe poti vana veshumba vangafa nenzara, asi vana vekutenda, vana vanoita zvakanaka, havana chakanaka chavanoshayiwa. Kana tiverenga shoko raMwari, unoti zvichazadziswa riniko Mwari? Zvichazadziswa riniko Mwari? Mwari vari kungoti rurama, zvose zviri mumaoko angu. Handina chandisina paupenyu hwako, handina chandakoniwa paupenyu hwako, asi iwe zvinjere ugere ipapo, zvinjere ugere ipapo. Uye tidzokere pana Mwari tine mufaro, titi Mwari wemasimba ose, promisi yenyu ndaisunurira kuti izadziswe mandiri. Ndiratidzei pandisina kururama, ndoda kuva munhu akakwana, wakarurama, anokutyai imi Mwari, anokumirira imi Mwari, anoita kuda kwenyu imi Mwari pamazuva ose upenyu hwangu. Iwe neni tine basa, uyai tivake temberi ya Baba. Dati iwe neni tine basa, ekuvaka tembere, uyai tivake temberi ya Baba. Iwe neni tine basa, ekuvaka tembere, uyai tivake temberi ya Baba. Umwe nemumwe ane basa panyika ino, hapana akasikirwa naMwari kungonzi angova munhu nje, ane chaakasikirwa chaanofana kubata. Saka iwe neni tine basa rekuita zvakanaka panyika ino, kuti vasingazivi Mwari vagomuziva, vanoda Jesu vagogona kumutevera. Chekutanga vanotanga vatarisa iwe, uri kufamba uchiti Jesu wakanaka, uri kufamba uchiti Jesu ariko, uri kufamba uchiti Jesu vanodzorera. Zvino vari kuti vakakutarisa voti zviro kwazvo here nemararamiro ako, Jesu vari kuita zvipi pauri? Saka
shoko raMwari kuna Isaya 43 rinotaura zvakanaka richiti musarangarira zvakare, musarangarira zvakare. Tarirai, ndinoita chinhu chitsva mukati menyu, chondotanga zvino. Ndinoita nzira murenje nerwizi musango. NdiJehovha ava vari kupa mapromises avo vachiti usarangarira zvakare, usarangarira zvawakatadzirwa kare, usarangarira zvisina kusazadziswa zvakare. Asi tarira pana Jehovha vari kupromisa nhasi voti ndinoita chinhu chitsva mukati mako. Hei, kuita rwizi murenje musina tariro yekuti pane chichaitika. Pasi renje chinhu chekuti chero munhu afungira kuti ndosangana nechekudya kana chekunwa. Asi Jehovha voti ndinoita chinyi rwizi momo, ndikunyangwa nemusango. NdiMwari vari kutadza kuti ndogona kuita zvisingagoneki. Zvaunotiwa zvichagoneki kuna Mwari vanoti ndinozvigona uye ndinozviita. Nekuda kwei? Nekuti zvose zveupenyu hwako zviri mumaoko angu. Dambudziko redu nhasi ratikonesa kurarama tichitadzira Mwari, kugara tichirangarira zvakapfuura. Handigoni kuti kana Mwari vaisa promisi yavo vakundiitira zvakanaka. Kune vabereki vari pano nhasi vamwe vanochera vakaitirwa zvakagoni kurasha madhende avo akare kare. Kasvika mudzimba dzenyu tinoona hembe dzenyu dza20 hameno kuma 18 su. Uchinadzo wakaunganidza ugoni uneva iyi inondirangaridza gore riya ndakarohwa nababa nhingi. Kuchengeta zvine matambudziko siya kuchengeta zvakanaka. Waregei kuonawo zvakanaka zvawakazoitirwa. Pazoitwa nzira murenje. Baba vachitambudza vakunamata. Asi iwo chakasungirira chavakakutambudza kare. Hei vaKristu imi, uyai tibve pakurangarira zvakapfuura tione zvakanaka zvotangwa zvitsva. Kwaitarisa chinhu chitsva naMwari. Nekuda kwei? Mifungo yenyu inogara ichingoona zvakashata zvoga. Chero mwana akatendeuka, chero kumba yaMwari vanhu tikatadzirana munhu akadzoka pamberi paMwari, handioni kudzoka kwake. Ini ndiye chingori ndakasungirira regore riya akandiitira chakati. Mwari vanditarisawo zvezvitsva zvandatanga izvo. Imboonawo zvezvitsva zvandiri kutanga izvo. Sei uchigara uchingoti ini ndiri wekuchema? Iwo kati Mwari vanditarisa ndatanga wachitsva mauri, ndaisa upenyu hutsva mauri, iwo ini ndiri wekuchema. Ari kuchikora achingoti ini ndiri weudofo, handina grade 1 ndakadzokorora, grade 2 ndikadzokorora. Saka nhasi ndopandingaunyora zvikabuda. Tarira, ndinoita chinhu chitsva mukati muupenyu hwako. NdiMwari vari kutaura. Tarisa, ndoita chinhu chitsva mukati muupenyu hwako. Saka regai kuramba tingorangarira. Ikoko kurangarira ndokunotibvisira kururama kuri pakati pedu, nekuti kunoramba kuchitidzosera kuzvivi zvakapfuura. Jesu achiti zvose zvakapera. Zvipizvo zvakapera zvacho zviri kupiko zvakapera mazuva ose zvandaisirarama ndo zvandinorarama. Asi panoda anoti kana Jehovha mataura zvirokwazvo zvakandishungurudza zvakapera. Ndakuona chitsva chomoita. Imi Mwari wokudzorera muri pano kutidzorera. Imi Mwari wekusarangarira kudarika kwangu muri pano kundidzorera panzvimbo. Nekuti Mwari vanoti kana tauya kwavari nemwoyo unorevesa, ndiMwari vanotikanganira kudarika kwedu. Zvinovadzoka kwatiri nerudo rwavo. Saka pano vakadzoka kuvana vaIsraeri vachivapa promise kuti aiwa iti kuna akarurama uchava nemufaro. Asi ndiMwari vakanga vambosumudza hasha dzavo pavana ivavo. Asi rudo rwavo runoramba ruchidzoka kuvana vavo. Rudo rwaKristu runoramba ruchidzoka kuvana vangu. Dzokera kuvana vangu, dzokera kuvana vangu. Uvaudza kuti acharamba akarurama, wakarurama uchava nemufaro. Asi anoti akatadza pamberi paMwari. Shoko raMwari riri kutaura zvakanaka. Hakuna rugare, hakuna rugare. Vatiri kuona sevane mufaro nhasi, asi vachinyangadza Mwari. Shoko raMwari ritaura zvakanaka, hapana rugare. Vachadya mubayiro wemabasa
kana Jehovha vodzorera vanhu vanoita mibvunzo kuti zvamboita seko. Ndivo here vaya vataiziva vakadai? Ndivo here vaya vataiziva vakadai? Kana denga rorangarira ukaudza vanhu kuti hama dzangu Mwari vakandiwanira nyasha, vakandisvinudza meso ndikaona pandaikundikana, ndikatendera kudzokera kwavari. Mwari vane rudo rwavo vakandigamuchira, vakatanga chitsva mandiri. Nhasi ndo zvinhu zvangu zvoendeka, mandiri ndinova nemufaro. Chero mumba mangu ndisina shuka, asi ndine mufaro. Chero fizi dzevana dzisina kukwana, asi ndine mufaro. Wakarurama achava nemufaro. Haisi nyaya yekuwanda kwezvinhu kuti goti ndava nemufaro. Mufaro uri mauriwo ndokuti ndakaziva Mwari uye ndinoita kuda kwaMwari. Ndati Jobho wakapupurirwa kururama akanga asina chinhu, zvose zvaparadzwa. Saka dambudziko redu nhasi nderekuti vanhu tiri kutsvaka zvenyika ino, ufumi hwenyika ino ndo vatiri kunyanya kuunganidza. Mukazotarisa dzimwe nguva pakafiwa nevafumi, vanhu havasviki vachichemafa. Naimi mota idzi wadzisira, niko vedu weka, niko dzimba dzacho. Iwe hauna kana basa. Inhema here? Vanosvika vachitasa kuwanda kwezvinhu. Vana mai zvizvo zvamunoita here muchisvika pamarufu? Munosvika motarisa mawandiro azvo, makutoka kuridza mberi. Mwana wamai vangu kanisa kavasira, niko zvinhu zvose izvi. Tinenge tichitsvaka kuunganidza zvepano pasi, asi kune denga rekuti aiwa vanhu togona kuyachiti rakanaka zvavo vafira munashi. Nekuda kwei chero zvimwe zvose zviri pasi ane chakatsvaka, akatsvaka kuda kwaMwari, vakavapapadzwa zvavo vakaita kuda kwaMwari. Mwari vari kungotipa manheru ano rurama. Chidzo kai vakaipa paku ipa kwenyu. Denga rinongodedzerako, gadzokai kwandiri, uyai kwandiri, imi mose maneta maremerwa, kwete nezvenyika ino asi nematambudziko ari kuti handichagoni kuzvitakura. Zvino pana Mwari vari pano vari kuti ndinokutakurira mitoro yako. Asi chekutanga ndebvuma, rurama, ita zvakanaka, zvitaurire nemwoyo wako kuti Mwari mweya mutsvene, ndakakutadzirai, unoziva zvawakadarika. Zvino Mwari vodzoka pamberi pako, vokudzorera panzvimbo yepakutanga. Haisiri nguva yekunyengera nekuti Mwari vanoona zvatinoita, asi yava nguva yezvokwadi, yava nguva yezvokwadi. Haisi nguva yekuda kutsvadza vafundisi kana kufadza maleaders, yava nguva yekufadza. Anobvisa kuti kana ndikasabvisa iyeni vanhu vanonditi kudii? Kwete kuti ndinofana kuenda kunopa Mwari, asi anotarisa kuti vanhu vanga nemazira anondita vanhu. So saka ndikasazobvisa ndinganzi kudini? Asi pakudiwa vanoenda kunopa Mwari nemwoyo unorevesa. Vari kuenda nezvipo zvavo pana Mwari vachirevesa, kwete kuenda kunobvunza kana kuti kunotsvaka kuti vanhu vanoti kudii. Uyai tirurame. Wakarurama, ichi kune wakarurama achava nemufaro. Ndo pane shoko rangu remanheru ano. Kana tarurama tichava nemufaro. Kana tarurama tichararama kuzvinodikana naMwari. Zvino Mwari vachapfuurira mberi vachizadzisa zvatinoti hatina. Mwari vanopfuurira mberi vachizadzisa. Vari kukutsvaka iwe neni, vari kutsvaka iwe neni kuti vadzorere mufaro yedu. Asi pano tidzoke pamberi pana Mwari, tisiye zvakaipa zvedu zvatinoita nehoni. Munguva yatiri kurarama nhasi, hakuna anoti handizivi Mwari. Chero vasingaendi mudzichechi, asi vanotoziva kuti Mwari variko, uye vanotoziva zvinodikanwa naMwari. Saka
muchiona vazhinji vamwe vasingatouyi pachechi asi pagivhingi yavo yakakura kudarika yavanouya kuchechi. Inema here? Nekuti vane chavanoziva kuti kuna Mwari, Mwari vanoropafadza nekupa, Mwari vanoropafadza vanobata nemaoko avo. Saka kana abata anorangarira kupa, kana apa Mwari vorangarira voti vasinganamati vanodywa zvakanaka. Wani ane sikreti yaakaona akainzwisisa nokuti akaziva ipapo akabata pake ipapo. Pandawo mukristu nhasi anoti Mwari nditenderei ndirurame. Jehovha ndigonesei ndirurame, ndibve pakuipa kwangu ndiite kuda kwenyu, ndibve pakusarurama ndive wakarurama, ndigogona kuva nemufaro panyika yakadai, ndigogona kurarama nerugare rwemwoyo munguva yakadai. Saka nedzimwe nguva shoko raMwari roti rugare rwemwoyo mukati menjodzi, kuroti iwe mwoyo wako vanhu vakakutarisa so vanoti mai ava varamba vachingofirwa, asi manguva yese ukavaona fesi yavo ine mufaro. Chii chinoitikazve? Pana Jehovha vanoziva kuti Jehovha vakandipa ndo Jehovha vatora. Saka mavari vanogara vane mufaro. Kune vanhu vanoti dzimwe nguva mukationa munotinzwira tsitsi, asi nekuda kwedenga muchindinzwira tsitsi ndinoone mufaro. Ndichiti kudiriko? Kune wakandida, kune anondirangarira, kune anoziva zveupenyu hwangu. Saka ndikadzwisa izvozvo handitadziri Mwari, handitadziri Mwari. Ndikangonzwisisa ipapo handitadziri Mwari, ndinoramba ndichishingairira kururama, ndinoramba ndichishingairira zvakanaka. Kuti Mwari munoti kudini? Zvinototi Mwari imi muitiwe zvose, rambai muchiita zvakanaka mandiri, rambai muchindigonesa ndisakutadzirai nekuda kwesituation yangu. Nekuti dzimwe nguva mukatarisa vanhu vazhinji tinotadzira Mwari nekuti ndaremerwa, handichazvigoni, zvinoda kubva pamberi paMwari ndoita zvisingafadzi Mwari. Asi kana munhu ukagamuchira situation yako ukati Mwari ndinokutendai nezvandiri, zvinokuringana uye zvigokuitira zvakanaka. Iti kune wakarurama uchava nemufaro. Mufaro wedu uri mukururama, rugare rwedu ruri mukururama. Zvakanaka zvatakagadzirirwa naMwari zvinongodiwa pane vanhu, zvinongozadziswa pane vakarurama. Isaya achiuya nepromisi, achiuya achitaura nevana avo, haana kusvika akavanyenyeredza kudai kuti aiwa kwangwai naMwari muchava nemufaro, kana kuti ndichadzorera zvose zvakapambwa. Akatanga ataura zvakanaka. Iti kune akadini? Kune wakarurama. Saka nyaya yedu ndeyekururama, mufaro wedu wozadziswa. Nyaya yedu ndeyekuita zvakanaka pana Mwari, mufaro wedu wozadziswa. Uyai tibve mune zvakaipa, tiite zvakanaka, tidzokere pana Mwari. Mwari vekuzadzisa mufaro yedu vagopfuura mberi vachizadzisa. Mwari vekuzadzisa zvakabviswa pakati pedu, zvakadyiwa negwatakwata, vagopfuura mberi vachidzorera. Iwe neni tine basa kunzvera mwoyo yedu toti Jesu semupenyu, makandifira paKalvari kuti ndive mutsvene, makati zvapera nezvainditambudza nezvaindiremera. Saka ndadzoka pamberi penyu, ndiruramisei Mwari, mufaro wangu udzorerwe muzita raJesu. Haleluya. Pangwana ino tiimbirwe isira nguva kuna mufundisi Chivoko. Vanomirira Jehovha vachapiwa simba itsva. Vanomirira Jehovha vachapiwa simba itsva. Simba
Tipe mwari chipo chokuombera manero ano. Hallelujah.